Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu tadzoka zvekare muri sei muri Zimbabwe. Muzora nhasi tisati tapinda maconfession edu tina sisi vari kukumbirawo vari kutsvaka chisingle and searching hanzi hi auntie yangu haisi confession but ndiri kuona masingles anomboita achiposta pachannel penyu. I am in Cape Town, 32 years old, no kid, working class. I'm a Christian. I don't drink, smoke or party. I want someone who's God-fearing, responsible, supportive, and itambiri mari hobo, but I am content with what I have. Kana pane munhu ari God-fearing, atizodiwa vanozoti ndiri God-fearing. Munohlamuka kuti amuka. Ndimika toda munhu ari straightforward apa tiri kutsvaka murume mukomana who's ready to settle. Hatizoda zvinhu zveku apa pasi kudiwa zvigangu matsotsi makuruku hatisi kuda makuruku kana kuti matsotsi apa toda munhu ari serious, someone who's ready to settle. Regai tipinde munyaya inotevera. Pana sisi vakanditumira message vachitaura kuti ivo vanoti vakadana nemunhu vanokurumidza kubhoikana. Ndokumbirawo kuti mundi WhatsApp mameseji acho adisappear. Please WhatsApp me kuti ndigozogona kuposta nyaya yenyu. Alright, regai tipinde munyaya dzanhasi. Nyaya dzamunoposta pano dzinodzimba moyo, dzinomutsa maronda atanga tafunga kuti takafushira kare. Nyaya yangu yainspire neuyo wokukumbira wigi paFacebook. Ndinoda hangu kuti cousin tenda Mwari kuti wakararama kuti taure nyaya ini ndakaurayisa mwana wangu nekuda kungokumbira ndiri able bodied. Mwana wangu akafushirwa vatete ende chinonyanya ndibata ndechekuti ini namai vake nyakubereka ndini ndakazvikonzeresa. Ndotoita senge ndakatsvanyirwa inda muruoko nokuti rukumbiro rwandanga ndinarwo rwaive extreme, asi tete ndakagadzikwa mudhishi rine ice muri muna June. Wakafira hako mahara mwanangu, zorora murugare. Tete ini ndakazvigokera ndega moto muziso. Ndinoshanda mumakitchen kuSouth Africa. Kana tisiri busy tete ndinombopota ndichinotandara pabhuku remeso. Chide kana murungu asipo ndinokurumidza ndaita basa ndonyatsogara kuti tende ndichiseka ndega. Pandichati TikTok ndoti bhuku remeso tete zuva rinenge richidofamba. Tete munongoziva kuti kana kiti isipo isu makonzo tinoita party. Birthday remwana wangu rainge rasvika ini ndisina kana to my name. Ndaive ndabhuroka. Apa chainyanya kundinetsa ndechekuti ndaiva ndapromiswa Megan kuti pabhavhadhe rake ndichamuitira zvidhafu sezvo tainge tisina kubvira tambopemberera birthday rake. Asi zvinoitawo Saturday mwedzi uyo ndakabva ndauraya vacuum cleaner yemakapeti emurungu. Akanditi mari yacho aizobata papei yangu. Haya, mombe murombo haibereki chokwadi. Apa dei rasisi ranga rava kutosvika ndigodii nai vedu. Saka ndange ndamboonawo vamwe vaipema pabhuku remeso vachitaura nhunha dzavo vachibatsirika. Tete ndakabatwa nemweya wokupemawo. Zviro zviedzwa tete, saka neniwo ndaizoedzawo. Ndakanyora post yangu zvakanaka ndichihwisawo urombo tete kuti ndikurumidze kuwana maresponse. Amwe ndivo vakapindura vachindituka kuti vainge vasina kutoitirawo vanawo mabirthday. Saka ndaifanira kugamuchira situation sezvairi. Vamwewo ndivo vaisenda vachindikamfota. Pakazoitawo vamwe sisi vakazonditi vaizotumira mwana wangu mari. Aiwa ndakafara chose. Akanditi aizosenda mari yekuti ndibhekezere mwana keke. Ndakatenda sisi ava ndichavati sisi Julie kundaigozei tete kuti ndiri kuredzerwa nemakoko sehove. Birthday rasisi rakaitwa tikanobhekawo keke pakafarwa. Tushamwari rake tushoma ndokuuya tikatambawo radio. Pakatoita nguva yakati rebei pasina communication nasisi Julie. Saka umwe musi vakanditi vaive vatransfer kubasa vainge voshandira pedyo nekwataigara. Saka kana tainge takasununguka vaida kuona mwana tete. Anga ndava nekutrusta sisi Julie nekuti birthday remwana rainge rauya rikapera pasina anything strange chakaitika. Saka ndaigoregere hangu kuenda kunoona sisi Julie. Unomuwana ipi munhu anongokubatsira pasina kuda kuripwa muikonomi yakarema. Sisi Julie vakabva vati chibereko chavo chainge chakaramba kuvhurika, so vainge vasina mwana nekuti vaifarira vana. Vaida havo kuita madana tisavhunduke nerudo rwavairatidza mwana. Kubva zvandakadadirwa nababa vemwana, it was me and her against the world. Weekend yakasvika tikaenda kumba kwasisi Julie. Miss Julie vaida kuacta simple asi mba mavo maiva muri mupalace chaimo.
kune vanhu vagere tete kana tazogara takasvika tikadya hedu tikambotandara mbichana tikasvika nguva yekurara. Sisi Julie vakabva vatora mwana vakanorara naye. Tete mwana akarara achichema. Ndikanonoka pabedroom yasisi Julie vakanditi kungovhunduka kwemwana asina kujaira new environment asi aiva ari right. Mangwana takadzokera kumba nemwana vaingova lolo asi ainge asingarwari hake. Tadzokera ku1 room kwedu takavata tete mwana akangofuma achingoita senge anefu kudomhanya naye kuchipatara. Mwana akangoita 2 days kuchipatara ndiye pau sarai. Sisi Julie vakaiuya vakaita zvese pamariro. Patove ne3 months zvaitika tete asi machemera aita mwana wangu patakaenda kumba kwasisi Julie ari mundangariro dzangu. Ndinofunga kwete handifungi asi ndinoziva kuti sisi Julie vane chekuita nerufu remwana wangu. Ndinodaro nokuti kubva zvafa mwana upenyu hwaJulie hwaita kusanduka chai. Mota ari kuita kuchinjanisa tete kunge mabhurukwe emukati ende kubva zvafa mwana Julie haachadi kutaura neni. Tete ndinogaro demba kuti dai ndakaziva ndisina kumbozviyanika pabhuku reFace mwana wangu aripo. Iyo birthday rine basa renhai tete. Pane akafa nekuti ashayiwa keke here? Hapana. Saka ini upenzi hwangu hwekuti ndinoyanika nhamo yangu paruzhinji ndeyeiko. Dai ndaikwanisa kudzosera nguva kumashure ndingadai ndadzosera chokwadi. Ndakaitei izvezvi ndikaona mapost ekuti kumbira chaunacho zvimwe mubetseri wako ari pano ndinohwa kumerera chaiko. Ende ndinoona sekuti sisi Julie idori system yavo yekutsvaka masacrifice pabhuku remeso. Ende ndinoona sekuti vanoshandisa maghost account hobo kuita kuraura vanhu senge vari kuraura hove mumadziva. Mwanangu ndiregererewo tichanosangana kudenga kufira flower neshuga here chokwadi. Veduwe zvakaoma ndo zviripo izvi. Pane imwe nyaya yatakamboverenga panapa yebirthday futi handiti yakada kufanana. Saka looks like munhu ane maghost account kauchichiri kuitika meno asi kwai wakaenda kumba kwasisi Julie ipo pavakavata mwana achichema chaiva chii. Ungavata chaiko hope uchiwa kuti mwana wako ari kuchema mune murumbu. Vaiitei mwana haana zvakataura kubva ipapo mwana kwakungogwara kwakunyarara. Ndiye sarai. I'm very sorry for what you went through. Regai tipinde zvemunyaya inotevera mvenge pacamp. Tete makasimba here? Ndiri mukadzi ane makore 36 ndinoshanda kuZimbabwe Prisons and Correctional Services. Amunoti magadhi kana muri kumasendiraini kwenyu. Ndinoreura tete kufamba ndichispreada maacids asina C. Acids asina C AIDS. Kuspreada zvirwere hangu camp ende ndichitoziva kuti ndizvo zvandiri kuita ende kwete handina kuzvarwa nechirwere. Ndakangoitawo musikanzwa 1-on-1 ndokutobatira chirwere. Habada svabata tete paya ndava kungotanga kungokosora nekurwara zvisina oda. Kuenda kwadokta ndanzi ndiitwe matest paya ndabata chirwere. Ndakabatwa neshoko kuti chii chakadaro. Vakazosara vondipa counseling tete asi pfungwa dzangu dzava kure chaizvo. Ndakazoiswa pamapiritsi tete. Mapiritsi akandibvuma zvekuti ndakaita mulundukwa wakaneta padhorobha tete. Ndainzwa kuti zvakanaka kuva pano ende skin yangu yanga iri healthy zvekuti waiti ukaiita diagnosis wanga usingambozvioni kuti ndine chirwere. Asi ndakabatwa nepfungwa neruvenge tete nokuti ndinombozvifunga kuti ndichazovei. Ndinoneta pakumwa mapiritsi. Ndakatanga kusangana pabonde nevarume vakasiyana pasina protection tete. Sexual network yangu yange yakaoma kantete. Chero kubasa kwandiri uku ndakashandisa carpet interview. Ndakapinda mazuva aya kuti unozivana nani anoziva ani. Maboss ndabvongodza tete. Ivo vanenge vachinopawo vakadzi vavo pamwe vanoonawo majunior officers tichingozadzana tichienda zvakadaro. It's a circus kani tete. Vamwe varume pakamba vanoonana nemafemale prisoners zvichingoenda abuse kumafemale prisoners iripo. Zvine zvichiitirwa kuti mafemale prisoners vawane mafavors. Kungoti hazvitauri openly hazvo asi chokwadi ndechekuti zvinoitwa underground. Ivo vakorektwi vacho vanotoziva kuti
ngana igirlfriend yanenge ndakazobviswa hangu pacamp apa ndikaona transfer asi chirwere ndakasiya ndazora. Tete ndiri kuzama kurifoma hangu, ndinofanira kuzviregerera first kuti ndikwanise kuaccepta kuti ndava kujusa zveupenyu hwese, asi vandakanama chirwere handina maregrets, ini ndakanamawozve ndisingazivi. Saka ndikoko musandishoro hama wee, ndiri kuzama kuita munhu kwaye. Zvakaoma vaya vana nyengi zvinoti mukaita chinyengetere kwai tikunyenge munoizanze mukanangova muchiti tikunyenge muchinyenga zvino pano tazohwa nyaya dzacho kuti kwai anoguma matsurundundu. Iri kupwa imwe nyaya, pane nyaya ndatumigwa 075 alright. Munyori akanyora nyaya yerejection is redirection ndakabatikana zvikuru, zvakabva zvamutsa mamemories akare, asi zvisinei ukataura chinhu unonzwa kureurukirwa. Ini ndakangozvarwa ndiri mwana umwe chete mudumbu mamai vangu. Mukutaurika kunoita nyaya iyi zvinonzi mbuya vangu, mai vababa vangu vaisada mai vangu semuroora pamusha, nokudaro mbuya vakaita zvavaigona chose kuti mai vangu varongedze mabhegi avo vaende. Zvose izvi zvakaitika baba vachishanda kumine kuzvishavane. Pavakazosvika kumusha vakawana nguva machira chete, mai vangu vadoenda kumusha kwavo. Saka ini ndakazvarwa kumusha kwemadzisekuru. Zvadaro pakugoverwa kweminda patsva paye, sekuru vakabva vatama vakaenda kuminda murefu vakatsvakira hanzvadzi yavo pekugara. Tete chandisingazivi kuti baba vangu vakambozama kunditsvaka ndiri mudiki here, sezvo kwaisava nembozhanhare kwaitwa zvetsamba mazuva acho. Zvisinei, amai vangu vakazongorwarawo vakashaya. Ndaive ndiri grade 3 ipapo. Tete zvichireva kuti sekuru ndivo vakazova guardian wangu. Sekuru vangu hanzvadzi yamama vangu was the only father figure I knew in my life. Tete sekuru vangu vainge vakaroora mudzimai wavo anova mbuya vangu, tichavati maitino. Tete pana maitino Satani chainge chakadzika chakasimira nguo. Mbuya vangu vaive neutsinye, handizivi kuti waive inborn here oraiti vadhimoni chairo, inga ndaingovawo mwana aidawo rudo rwamai, ko ndainge ndakasiyanei nevana vavo. Mai vangu vatete vavo vainge vashaika, saka nyaya dzekunzi mwana wababy mama akatozorerwa nemurume dzakanga dzisiripo. The most unfortunate thing panyaya iyi tete ndeyekuti sekuru vangu vaishanda about 400 kilometers kubva pamba pataigara, saka vaiwanzoonekwa either pamaweekends kana kuti pamazuva avanenge vari paoff. Saka tete zvichira kuti nguva zhinji ndinenge ndiri ini nambuya maitino nevana vavo vatatu in total. Tete ndikakuudzai kuti 9 years ndaive ndogona zvese, rese rinonzi basa repamba ndaiita. Mbuya vachidaidzira kuti uri kuita food for work, you are working for your food. Mwana ane 9 years ndaienda kutsime kunochera mvura, kuwacha, kutsvaira, kubika zvese. Mbuya nevana vavo vainge zvavo vakagara kuti go, ini ndichiita zvese. Mbuya chero hembe dzavo dzemukati vaingokumura voisa mubhaketi, ini mwanakomana ndowacha. Usimbe rudzii rwekuti mukadzi mukuru unowachisa mwana mudiki ane 9 years hembe dzake dzemukati. Handizivi kuti mbuya vaizvita une here, asi dzimwe nguva hembe dzavaindipa dzinenge dziri sold. Zvimwe zvandaiona at 9 years zvakangooma hazvo. Tete kana kuri kurohwa handichatauri, any silly mistake dzimweni dzenguva even ndisina kukanganisa ndaitotsvakirwa mhosva. Nanhasi ndine mamwe mafeeding marks andairohwa netambo yemagetsi. Sekuru pavaidzoka vaisvikoudzwa nhema nambuya kuti ndaiva nini, ndaive ndisingateereri, ndisingatumiki. Maybe dzimwe dzaive mhepo dzekwababa vangu dzainditevera. Handizivi kuti sekuru vangu vainge vakagadzirwa here, asi chero hazvo vaiona ill treatment izi, havana zvavaimbotaura to put a stop the abuse. Tete ini ndaidya kana munhu wese aguta, zvichireva kuti kana chikafu chikasasara ndairarama nemakoko kwadova kurara. Zvese izvi muvakidzani wedu ticha nyika dzino zvaive mumaziso avo. Ticha ava vaive muvakidzani wedu, asi munoziva kare tete kwanga kusina zvema-anonymous hotline avako aya. Waiti ukada kuripota even police chaiko, polisi yaibva yazouya kuzoinvestigate nyaya iyi, zvobva zvatoita obvious kuti akataura nyaya iyi ndiani. Saka ticha nyika dzino
vaitakura chikafu kuchikoro. Sezvo ndaive nemwana wambuya musame class, vainditi ndirongedze kustoreroom. Izvo kuda kuti zvisazikanwa kumba. Saka ticha nyika dzino vaivanza nekuti vaiziva kuti zvikazikanwa kumba anenge ari ma1 chaiyo. Kuti ndipfeke bhutsu nyowani tete, ill treatment nambuya haina kupera, ngoma ikaramba iri iyo. Sekuru vanga vopota vachibhengenuka mbichana tete, vopota vachindisiyira mari yekunotenga sadza kumagrosa. Ndakapasa chikoro tete, ndikaenda kuuniversity, ndichingobhadharirwa chikoro nemadhona tete kusvika ndagraduata. Ndichingopedza, Mwari akandizarurira ndikawana basa tete, ndikaita 10 good years ndisina kuona mbuya vangu tete. Imwe yaitori bitterness chaiyo. Why could she not love a motherless child? Nature and guide me in the right direction. Makore andaigara nawo aizova mashoma compared kumakore andaizogara ndega ndiri independent. Asi one day ndakazodecida kunoona hangu. Ipapo ndainge ndatoroora, ndatochata, ndonovaratidza mudzimai nemwana wangu. Tete mbuya maitino vachindiona vakabongomora mhere tete. Ndinotenda mwanasikana wavo ainge ane zvimburira 3 pamba, different fathers. Taona ainge ava chigunduru, odhakwa zvokutadza kuziva kuti masikati kana kuti manheru. Mufaro bedzi last born ndiye ainge achiita kosi yekurimisa. Mbuya vakachema, vakandikumbira ruregerero, vakati vakazviunzira kutukwa nechituko pamusoro pevana vavo nekuda kweutsinye hwavaindiitira ndiri mwana. Tete, ndakavaudza kuti anoregerera munhu ndiMwari. Ini zvangu, I choose to forgive him. Maitine vakazoita succumb to cervical cancer, vakasheka tete. Ini nasekuru tiri okay. We are working on our relationship. Vana vatinotenda ndiri kuvapinza chikoro chero hazvo ainge atreniwa utsinye. Unongoona nga kuti nyadzi dzinokunda rufu. I believe kuti punishment yake akadoiwana nechekare. Sekuru vakazosimuka tikanotsvaka kumusha kwababa vangu. Takasvika pamusha kwaGutu paine chembere yakura tete. Mbuya ava vakangonditi vachinditi ba tete, vakabongomera mhere vakati iwe tavengwa we unondiitei? Kubva wazvizvara kudai, vanhu vakangoungana vachishaya kuti mbuya vaive vaonei. Mbuya vakazodonzva vachinondiratidza paive paviga mwanakomana wavo. Baba vangu vainge vatorwa neshura matongo tete. Nanhasi mbuya bears the blame yekufa kwababa vangu vachiti zvakabva pakuvaramanisa namai vangu. Vakabva vava mhuka yesango kuchinyanisa vakadzi. Ndakazopiwa nhamba dzatete, only sister yababa vangu, akazondiratidza mamwe masiblings angu akazouya mushure mangu. Baba vangu anonzi vakafa vachingoti mwana wangu akazosvika mumusha mumugamuchire. Tete, I'm doing well for myself. Am I completely healed? No. Asi ndakachoza kufokasa nezvekumberi than kumashure. Sometimes ndoita maflashbacks trauma yandakasangana nayo tete. Asi ndakazvipa chidzidzo chekuti kana ndikazopiwa mwana wekuti ndichengete, I will love that child like my own. Itsika yake Mwari kuropafadza pakazvidzwa. As I was reading this story, I stayed with my stepmother. Every day pandaenda kumba ndaiziva kuti Mwari zuva radoka, zuva ravira zvenhai Jehovha. It's so personal. When you read things like this, I'm not going to say a lot, but I can relate to what this person is saying. And do you know kuti even what he wrote pazasa akati ndakazvipa chidzidzo chekuti ndikazopiwa mwana wekuti ndichengete, I will love that child like my own. That's one thing that I told myself, kuti ndikapiwa responsibility yekugara nemwana, I will never ill-treat the child because I was once that child. Ndikapiwa responsibility yekugara nemwana pakunongonzi kwakutonhora izvezvi weather yachinja, pandinotengera vana vangu hembe ndinomutengerawo. I've made ndakaita chitsidzo chokuti even vana vari kunonzi kui, vana vari children's homes, handiti muno South Africa, that's how I can help. Vana vari children's homes, izvezvi winter ichitanga ndiro nebhegi rangu randakabvisa hembe dzose
dzevana vangu dzisachakwana ndoenda ndonovapa especially dzinodziya dzidoripo ndakatodzisa papaseji yekubuda ndokwandakatodzisa kuti kana ndichibuda ndibude nadzo. Unfortunately nhasi handina transport yekudziendesa, but I really want to take those clothes there because I was once that child wekuti winter inosvika usina boots, ugorohwa nechando, usina juice. So this was very personal for me. We are not going to be crying, but like it really touched me. Anyway, munotambura pano nekuchemedziwa nenhasi handisi kuchema. But to all vanhu vari kuona channel inoi, kana muchigara nevana vatete, mwana wanhingi, mwana toziva kuti vana mai mune ruvengo, so unovenga mwana. My mother was here. Vaitaura neumwe munhu anogara nemwana asiri wake. Vakangoti mwana iyeye waunogara naye, nhasi ndiri kukuudza iwe, mwana iyeye waunogara naye hana vamwe baba, hana vamwe mai, akatarisa iwe. Kana mwana iyeye akashayiwa kwekuchemera, akachema, akahwikwa naMwari ari kudenga uko, kwai ndiri Mwari wenherera. Muri kuva zvandiri kutaura? Ndiri baba venherera, uyo unobata nherera, unobata mboni yeziso yangu. You can watch this channel and say, vatete munotaurisa. But on this one, if you are ill-treating mwana woumwe munhu, mwana wavatete, mwana wemurume wako, mwana womukadzi wako, uri kubata mboni yeziso raMwari. Kwai naMwari ndikahwa kuchema kwemwana uyu ndiri pachigaro changu kudenga uko. Ndapedza nemi. I know what I'm talking about. Mwari vakahwa kuchema, Mwari vanoona. Chishungurudza mwana sina mhosva. Kwai, do you know kuti pamunonamata minamato yenyu iyayi, pamunonamata minamato yenyu, mwana akanamata pamunonamata minamato yenyu inoenda kudenga ingonzi golori ari kukumbira chakati. Asi mwana akanamata, kwai ngirozi dzemwana, do you understand? Ngirozi dzemwana, the guardian angel, manheru everyday panovata mwana, inoenda kudenga. Muverenge bhaibheri zvakanaka. Inoenda kudenga pachigaro chaMwari, yonotenderera pachigaro ichipa report. Muhle Mwari. Ndiri kukuudzai kuvanhu vose vano ill-treata vana, your day is coming. Vaya vanorepa, vanodii. Your day is coming. Vaya vanoitira vana utsinye uchipakura even lunch box. Do you know kuti uchipakura ma lunch box solutions iyi ndio yasisi ya firstborn? Eiwa, usatora iyi. Usabata iyi. Iyo ndeya ningi mwana achibuda mbama kwa achiwashara. Ngiroda kuti muzvizive nhasi. Ngirozi yemwana ye inoenda pachigaro chaJehovha every day. Ichinopa report ichitenderera kudai. Handisi kuda kuti kudii kana kuhlilidzirai kana kudii, ndikuudza icho kwani. Kwai ndikahwa kuchema kwemwana uyu ndiri kudenga uko. Muchazviregreta imi. Ndapedza nemi nhasi. Nhasi ndati regai ndiparidze, ndaparidza. Handi mazvo. Tendeukai, repent and live, fear God, hlai Mwari. Nekuti munozvisvora. Kwai vhesi inoendera mberi yoti kwai nekuti vakadzi venyu, my mother was talking, the person that she was talking to murume, vakati vakadzi venyu vachaita, kwai vakadzi venyu vachaita shirikadzi. God is telling you indirectly kuti I'm going to kill you. Alright, tongoti is not going to kill you. Asi one day mukadzi wako achazviwana ari shirikadzi wachida rubatsiro. Ngatitei zvakanaka, atiitire vanhu zvakanaka. Ndinokutendai nemoyo murefu wamaita nekugara kwamaita. Muve neFriday yakanaka. Ndatenda.